Hi, we are back again with yet another video. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Party Twice studios. Pano pa Party Twice tokunzanya nyaya dzese zikuitika matumano ose enyika nematumano ose social media atimiri tinge tichikuunzirai panapa tichikuunzira zvikuitika matumano ose enyika ichenyu kugara masubscribe molike mocomment. Boys vakaipa nhasi tavanya boys yemusikana boys yemusikana akaenda kunorara kusleep over anombona picture yo yandaitsapo musikana akaenda kusleep over yaenda kusleep over kakwewe akazosangana nechisiwonekwe azobuda chimhanya apa zvakaitika boys is real kuchisipiti boys kuchisipiti ande ona box boys neskeleton akazobuda ichimhanya it's real gentleman nyika yashata ande asika mana mabhebi musangokara mari musangana nazo musangana nazo mukufamba boys musangana nazo saka tizive mafungiro enyu mucomment section kuti mufungire nyaya iyi mucomment section comment section ngaibvira. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe.